Dare. Ini Dare ramandendiro. Ya mademudza ari kunzi akaenda nevanhu kumanga kwamaichijuba vakasiye chikwereti che$40 vachirongwa vakasara chikwereti che$40 vasara chikwereti che$40 chikwereti che$40 vakati vachazouya panext dare saka yauya panext dare ikwachirongwe vari kuti akabhadhara chikwereti ichocho saka mai chijuba vakafonera ikwachirongwe kuti mari yangu akatakapani mademudza saka iwo vakutaura kuti ona ndakanga ndati inini kana zvichinetsai kuti kuzofamba kuzoenda zvaya zvikati kuti muzopa peneti paanosvika kumashops vanotifonera ndozvikashechi mari aitaura naigana nambadimudza saka manyaya nevachijuba vari kuti mari yangu yaanogwa yarepo saka vari kuti pari petakapotaura nambadimudza akati mari ndakazoshandisa pafiwo pendakaenda nekwaderera panyaya yekwaderera ndakashandisa mari ende kwaderera chichi ndichaiona ichauya panext dare saka vachajuba ndode mari yangu sera zuro vakakutotaura idzi ndanyaya chijuba aya nyamusoro aya izvo batika vanoda kunga vanga varipo tichizwa nyaya yani iwo mari wakapuwa Mari ndakapuwa ulutsanangurudzi ndati mari wakapuwa ndakapuwa mari wapuwa waita sei wakauya nayo here zvakataurwa zvacho kuti iwo usakuti uye nemari inekudare yozoyautaurirwa zvakaenda kuti ngati zvekuti ndakandiri padare panapa ndochofunira maichijuba ndaimberi mari wapiwa wakazi wapuwa mari unoda kuyotsanangura here zvodoita wakazi mari iwo mari wakazi wapuwa mari yakazi mari iite sei yakazi ndipirwe mari yangu andarira because ndabatikana handipo bakumba mandipirwe mari yangu kozi ndigashidzawo yaenda kupuwa kuzopa kuti ndizopa maichijuba wakapa handina kuzokwanisa kwa wakaita sei wakaisenzesa mari iyo ndakaishandisa insurance une mhoso wangu mambo hauna right yekuenda kotora mari iyo unonga uchitora yedare iwo uchitora uchiita zviro zvaunoshandisa uri pabasa uri mupurisa ndiwo unotrustwa naano wangu mambo ndakaishandisa ndaitembawo ndichiti ndodzoka mari ndakaita 3 days mazuva acho saka mariri ndikati ndichadini mariri ndio ndakati ndichakutsvagirai ndaitemba he mazuva acho ndichitoti ndashandisa ndichazotore nedare ndozotore yangu yendakashanda ndozokukavhiridzai ndati yekudare hauna right wekundotore mari client inode kuti uye kudare mungacho achiwa utora iwo imhosva yekuti unogona kutoenda ujeri unozvizai wangu mama wakazviitira kukanganisa asi ndakangotopa kushandisa kwandakaita ndikati ndichazoriplesa ngedzangu dzakashandodaka nemari yedare iwo wakasenzese chipurisa kurye mari yemunhu that's public abuse of public office kaiwo because iwo dai usimupurisa mari iyo ungadai usinoipuwa baiwo wakaipuwa ngotori mupurisa ndakazochangamira saka mari inoyari ndochimbotsvaga mama hautange utsvaga izvozvo because munhu urudaiwe mari irudiwa rini arikufona kuswera zuro anga kundifona chikwazi dare riko rini ndikati this Sunday night tine emergency itine akati ndikutaura kuna kuti ndode mari yangu here ndakafonera nawo zuona Friday mukati mari ndati rini auye utora bana mambo ngatiti 2 weeks ndio ndauza 2 weeks aziti kwa munhu wakafona mari mwezura ndakatotora hangu nawo ndichikakumbira kuti auya iri kuno kubotaura kuti tabvumirana kuti uyu munhu uyu ngada
because hatidi kuti iwo ukavati wawirirana nautuisira anhu acho kuswera mangwani ouya vana iwo tozokutsvaga ubva waita noti reachable. Okay. Saka iwowe tikati tuisi wakadya mari yemunhu wegara usina kutorowanza. Ndingati kutaura kwangu ngatiti musi wesande uya nemari iyo iwo watorota iwo musi wesande mari iyo nga yazi yapo handizve zvakanaka mama. Then totangira ipapo iwo zvako zvakauri taura zvako zvenyaya dzako iwo dzako dzodudara hazvitaurwi muno munge zvako unotaura nemunhu wacho wakapindira basa nekumwaita hazvitaurwi. Hatingatori chikwereti kubhoro peter in order for us to pay John chinoramba chiri chikwereti. Iwo nenyaya yako am happy waguma nyaya yako endo wangasikafanira kutaura daro ba wanga wakuwanza doro. Zvakanaka mama. Iyo zvizvo wazoona kuti zviri kuita uri kuite zviro zvinonga zvirinana nawe unosenzese basa rechipurisa kokurukana ukatanga uzi muarea tsotsi kana uzimbavha uri mupurisa hazvikupepikishaakaiti ndakazochanganira ndikandichimira tichizokuvhura hangu yangu yetapedza dare haikurukuru zvinhasi. Zvakanaka mama. Une chikwereti chedaira futi ke ndinacho mama. Saka iyo yazi 40 ndizvo purazi yako yakuita 65 ngani chidai mama unozoya uchitaura zviro zvako izvizvi iwo mari iyo tirikuita tisinotaura zvakawanda iwo ndati uzive chikwereti chako saka ndati chamabhiri chakunaye mangwani mande kana chipiri nhasi zuva nodai zvakanaka. Next case. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira Dochipondora, dochipondora tete.